Yeah. Inini ndauya kuzotenda kuzoitawo testimony panapa. Inini ndakanga ndiri munhu aihura airarama nechihure. Yakanga iri life yangu yekuchinjanisa varume. Asi zvakazoitikawo nekufamba kwenguva. Ndine shamwari yangu ndaitamba nayo aienda kupawo. Tese taienda kupawo. Saka iye ane kwaakamboenda kwamadzibaba no rest. Saka ndiye akanditi umwe wangu iwewe siya chibasa ichi. Ini ndakamboenda kwamadzibaba no rest. Handei. Ndo kusvika kwatakaita panapa. Ndauya panapa madzibaba zvisinei vakatanga kutaura dambudziko rangu inini. Vakatanga kunditaura kuti iwewe uri kurarama so uri kurarama life yekupawa. Ndovandati wongo. Vakandipa munamato zvikanzi iwewe vane zvavakandipa vakanditi iwewe ndikuda kukubatsira usiye kamuraramiro kauri kuita. Ndakatofunga kuti mafanisi pakuti ndakanga ndine kakushora kandakanga ndinako. Kone mave maishora? Neno pandakangoonawo madzibaba wacho ndakatanga kungoshora. Madzibaba no rest of wandipa zvavakandipa zvikanzi mwanasikana ndoda kukuchinja life yako iwewe. Ndobva zvikanzi ndikukubatsira kwandiri kukuita iwewe ndikukubatsira kwe2 weeks. Ndobva ndatifunga kuti mafanisi ndakatobva ipapo ndichitoita kakushora but shamwari yangu iyoyo ndiyo yaingondisimbisa vachingonditi ini ndakabatsira. Tobva tadzokera tobva taenda. Vakubva vakatonditi chimbomira kuenda kupi? Kuenda kupawa. Ndakamirawo after kubva wamaitenda everyday? Kubva wandaenda everyday. Okay. Ndo upenyu ere wamaitorarama? Ya, ndo life yangu iyoyo yandaitorarama iyoyo. Shamwari yangu yobva tobva tatomira. Zvisineiwo ndakabva ndangowanawo munhu wekudanana naye. Ndadanana nemunhu yakandipa mari. Kwakuri kudanana here kana maingoita zvamaita? Ndakabva ndatosiya semuudzirwa ndandakaitwa inini namadzibaba no rest kuti chimbomira. Kuenda kupi? Kubva kwawaenda ndobva ndamira. Munhu wandakadanana naye ndiye akakwanisa kundipa akanipa $50. Ndobva ndaita musika wemadomasi. Zvekubva zvezviya pfungwa dzakabva dzatobuda. Zvekutobuda zvezvokuti ndasitorina pfungwa dzekuenda kupi? Dzekuenda kupawa. Ndapiwa $50 iwe ndakatanga kuita musika wangu wemadomasi. Tanga kutengesa madomasi. Zvisinei ndaingoramba ndichidzokera kuna madzibaba no rest. Ndichidzokera kuya vachingondibatsira vachingondisimbisawo mwanangu wapapi. Ndichingovaudza. Zvakangozoitikawo ndakangozotanga kusimuka. Ndasimuka kutozopedzisira ndavhura shop. Iko zvino ndakukwanisa kuzviraramira inini nemwana wangu. Ndine shop yangu. Inoti inini handichaiteka life kekurarama mupawa. Saka ndauya panapa kuzotenda kuna madzibaba no rest. Vakandibatsira zvisingamboiti. Imimi tisati tasvika ikoko. Zvekutenda tozati muchada kutenda. Chishuwiro chemunhu wese kuti kana achingaitirwa zvinhu zvakanaka anozobuda kutenda. Vanhu vauziva kuti saka pari zvino vanhu vaikuona imi muchienda kupawa vanofunga kuti chii? Vanofunga here kuti machinja kana kuti vanofunga kuti muchiri kungoita zvavaita? Chenji kutochinja vakutokuona because zvavaindiona ndiri hazvisisiriri izvo. Makaenda sei kudai? Kudhara mukozoka life kemunhu anoenda kubawa techizvita vana sisi but iko zvino ndatochinja ndakutokwanisa kutoswera ndichitozvitengesera mushopu mangu ndichita sei ndichitokwanisa kuraramisa mwana wangu. Saka muchatya kana vanhu vanotozviziva kuti ava sisi vange vari vekubawa? Chokwadi vanotozviziva. Vazhinji vari kutokatyamara nazvo because ndakanga ndiri munhu airarama nelife yechihure.
Saka mkaona vamwe vanhu vari kuita basa reshore vaita munofila sei? Ya, zvandichaita ndikangoona vanoita basa rekuenda kubhawa. Munonzwa sei mkaona anoenda kubhawa? Ndinotorwadzwa because inini life yandairarama yaindirwadza. Haisi nyore kuti everyday unoenda kubhawa uchinorarwa nevarume, everyday unoenda kubhawa. But life yangu yakachinja singaiti. Saka mkaona vanhu vanoenda kubhawa munovati chii? Ndichangova ndovakurudzirawo kuti ende munobatsirwa namadzibaba no rest because ndokandakaponera. Kana vakawana batsiro kuna madzibaba asiri madzibaba no rest munovati chii manje? Because imi makawana help kuna madzibaba no rest, right? But kune munhu arigona kuwana help kubva kuna madzibaba vasiri no rest kana kuti kunga akasheka. Yeah, chandongovakurudzirawo ndichingovaudza kuti musanyanye kushora like vanhu vanoita zvokubatsira vanhu. Because ini ndakabatsirwa ndikaona change pazviri. Sakawo chero kwakaenda kwavanenge vanobatsirwawo ngavasanyanye kushora stereki. Because ini ndaitoshorawo but izvezvi life yangu yachinja. Maane mashops akawanda sei? Kana kuti mune mashops? Ndine shop yangu 1. Oh, E1 so far. E1. Ndoyo inokwanisa kuti but mari iri kutamba zviri right. Isingaiti. Alright. Yeah, ndosaka ndadzoka panapa kuzotenda. Because life yangu yakachinja. Also mwana ari kutenda. Imene munoita munofungidzira here kuti zvakaitika necoincidence zvakaitika. Ndinotonzwa kufara achitaura sematauro ari kuita takabatsirika. Zvinhu zvekuti tinotozvikurudzira izvo kuti munhu usaimbatsira kuti aone nokubatsirikwa dambudziko ranenge ari pachivi chanenge anacho achirarama nebasa risiriro raanenge achirarama achizviraramisa. Azviraramisa ane dzimwe nzira dzokuti ararame achizvichengeta achiita mhuri yake. Zvinhu zvakanaka ndikatokurudzira ndikati uri munzira chomuti ndinoda kuti ndisvike pashopu yako ndoda kundapaona. Akatondifonera akandiudza kuti ndinokumbira muzosvika kuno muone zvandaita kuno. Ndati ora ndichasvika iye ndiyachozotangura kusvika. Ndisati ndachati iye akachondikumbira ndikati ndiri kuuya. Saka iye azotangira kusvika upi? Kuuya. Saka iye achazouya kuno. Ina ndinafana kutanga ndakasvika upi? Kushopu kwacho achida kundiratidza kuti uyemuone zvandakaita pakurarama kwangu kuti ndachinjawo nebasa randaita nevamwewo shamwari dzakatorati ndibvunza kuti but zvafamba sei mari wakazoiwana kupi?